Dorori kore kudorori ndororo dorori kore kudorori ndororo dorori kore. Gwang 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 gwang. Paroro. Ingoda mukadzi wangu. Aiwa, aiwa baba. Nyararai mota muno manditika. Makambonzwepiko kuimba kwakadaro ikoko? Iro gitare rachona rinobva raitwa nemuromo. Ha, nemuromo here shuwa akomana? No man, don't disrupt me. Let me concentrate with the driving here. Aye, uyo aziba zvinonakidza uyu. Tetekera uzwi rakaimbiwa naMutambi. Tetekera uzwi. Ayere iye, ayere yere baba. Ayere iye, ayere iye, yere changamire. Ah no baba, I don't care kuti rakaimbwa nani gitare irororo. Whether ndimutambi or mhanyi or whatever akaimba iyeyeka, it's boring. Nyararai kana zvichinetsa ka, burukai mumota mangu muno manzwa ka. Izvo zvanditeba manje wazwa manduwe. Ndabhadhara mari yangu bakani mota munomu. Ndogona kuti upake mota yepasaidi poroad apa ndakakupunzumura punzumura. Nyongono yako uyo wazwa kumeso kumbishi. Makauya no Harare ka makabva mati dzabe nenge nzuru yagwira mutuwi. Makuda kuita mapwe manje. Haa izvozvo ndezvenyu mudhara manzwa. Hamugoni kungodzikama here nhai? He? Makumbira lift zvakanaka naka uko manzwa nezuva ndikakupai. Now makutanga kundipa trouble. Handisi kuzvifarira zvamuri kuita mudhara. Mota mangu muno haisi mota yegovernment manzwa. Nyongono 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 kutodini? Ndinori basa nazvo baini ai. Zvese zvauri kuochomoka kuwadziwa kuno kuti cheso rinokonetsa. Rinokona kuimba cheso rakasiyana newapfana wenyu mutoriro wanonomba tusvipa twega twega. Ai. Ndosaka ndatoti munyarareka because music yenyu yamuri kuimba ikai aiwa haa irubbish. Kuimba rudzi ikoko kwamuri kuita uko. Tererai munzwe kamudhara. Zim danso ndo music. Imagine kwedu kwatinogara kuAustralia uko. Uriwe wotanga kuridzira varungu sungura. Aha. Unotodedzerwa vepaxika uchinzi uri mhuka yemusango. At least Zim danso you can even play it in front of the mayor and his family ka. Aiwawo, idi hwii, idi gogogo. Tetekera ndikunyepe driver woku wati unogarepi zviye kuSomalia handiti? Wanosungura wanoimba shamwari. Kwaina baba para ndawaudza vanoramba. Kunyangwe pajero unosiya ndawaudza vanoramba. Hondeha baba imi. Kwang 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 kwang. Haa zero handiti paradzai mese wacho kereya yakaflopa here izvezvi ave mbavha ka akarobha kunana muzarabani uko akasungwa uko. Kumuzarabani baiwe kumeso kumbishi kuGrandale ende vanhu vanomari vanotomubatsira kuti vabhadhare zvaakabazvo nokumupa imwe mari futi. Kubaya kwaakaita ikoku iyeka imhosva yacheba imhosva yevanhu vanotonga nyika ineyi kutonga nyika kusvika maregend akuba mumasitoro haiwawo. Haa relax kani kani Vee ndozvinotoratidza ka kuti chigenerai chacho chakadhakwa manzwa inzwai munzwe kamdhara ndakasvikirwa ndakagara nemwana wevanhu pambedha baba vacho vakaburitsa banga zvanzi nhasi mfana rasta ndokuteta kachimoko kakachema Paribe bapai iwe ungambera vanhu nziyo kuti kwai ndakanga ndakagara nomwana wanhu pamubhedha mubhedha wani iwowo ko ukauya kogara pamubhedha wangu inini wakara ndokubata urimo ndokupunzumura ndokutyora makumbo unozotodini uri benyaya bashamwari dhiraivha akutiende Ndara, regai ndikuudzei something. Mukuona music yekudhara iyeiye vanhu vakaimbe paye paye ka aiwa vanga vakaromba hazvisi zvamwari zviye. Kubata mai akutodiniko iwe cheso unoriziva mushe here iwe iwe tetekera uzwe. No baba musatungamidze hasha hatisi kurwa panapa tiri kutaura ka listen handina kuti vanhu ava vaisagona ka aiwa kugona vaigona they were excellent but vakashandira mahara simple. Paribe izvozvo bawazwa vanhu vekudhara ndovaitoimba zvino mari kwete vapfana vemazuva ano kwai madhivhaipa madhivhaipa kutodini chizita chokupi ichocho chizita chomutoriro. Okay look ana Dembo vakaimba masong atichiri kuridzana nhasi ka but mhuri dzavo dziri kuwanei zero okay handei ka kuart industry kwachona ka tina navharazipi ka vakaita mbiri ava nana mukadota nana kapfupi nana the late gringo ka but look vakaitei neart iroro hapana. Zvakandofanana izvi shamwari tetekera ndikunyepe zvinhu zvemuzimbabwe zvakandoneta izvi inenge yakanokohwa tsoka chete nyika yedu iyi ende inenge yakaroyiwa nowakapfa nokuti dai anga ari mupenyuka aizwira tsitsi tarisa izvezvo wacho ana silent killer vanonzi vari kurira vanonotendererawo inotsambwa haiwawo ndo mari yacho chere. Zvitori nani ka ezvinezvi kune mayoutube channel kune mafacebook page kune matiktok account unogona kuisa ka content yako ipapo uchiwana mari maona manje so now it's possible ka kuti unogona kuita mari neart rako ka unlike kudhara paye paye that's my point. Chingeko cheso ndori nomari wani asi ndoro kudhara ritori nopurazi. Haa mdhara kana Japrez ane mari wani. Wawambodya sadza kumba kwake chere infact ndiburitse pano uri benji here baiwewe nyon'ono yako iyi. Haa I don't care sara mdhara iwewe zikuganvosta. Yes sir, yes sir, maelders mabva maita sei pedu pai pai. Pfee yapindira hondo kondo shiri yehondo. Hatikechemeche hatimechekeche. Rugare rwemapostori tichipinda tichibuda tichipinda tichibuda tikagaragara tobhema. Ndokuti tioneka. Right. Haa timu timu ka. Zvino hazvina kana kutombomira bhoo mandiregerera timu rangu. Ndiri kutongochemawo nesapoto yenyu ka, zvinhu zviri pasi vatungamiriri. Honeka pedu paipai makanosheya mavhidhios ka paFacebook, timu rangu. Makanoona ka maadvert musingajambe, ndokuti zvinhu zvacho ka zviende mberi maiziya, because mukasheya ka ndokuti mavhidhios edu kaite maviews akawanda pedu paipai, timu rangu. Manje mukasasheya ndochii chakadaro chinenge ngozi ichocho? Then kuYouTube, mabhosi angu, musandiregerero please ka. Ndangoti mungonobaya paye pakanzi subscribe. Haa, zvegore rinoda kungoita miriyoni remasubscribers ka, ndokuti ndioneka.